Guys, zviri kweri mune chokwadi here guys kuti mweya watiri kufema pano pasi uyu wakafanana unofemwa nevamwe, because it's like tiri kufema oxygen vamwe vachifema mbanje chaidzedzo anyway guys, I'm joking. So kumasvingo kwarongerwa cup clash yako iri kunzi iri musi wa28 if I'm mistaken. Saka tichanakirwa as you can see kuti vakomana vari pakugadzirira kuti vapinde pamaclash vatotanga kuclashana. Saka ndoda kuti muone video inoyi kusvika kumucheto munakirwe uye garai masubscriber because pachakura muto pano nchange ndichikupai maupdates ese eclash iyoyi kumasvingo. Tisanyanya kusarira sekuZimbabwe kuti vanhu vaita zvekuitsvagurudza. Kana uchida kuiona gara wasubscribe pano because ndichameka sure kuti ndichapa each and every update kusvika clash iyo yazopera. Saka ngatione svika kumucheto. Wakasangana negambo kumocha chachacha chiona wauya wakapera basa rijimu wakunga padarowa akapela ndoza mnonetsa vana kopela munopinda pasi penyu muti temba mameya uya wakasungira uri kutemba usashatirira pedoni niusani gume inini ndinorova kuita semurume kunge bhuru chirega manini kume. Guys, ndaona taenjoya. Panoratidza kuti pachanakidza ende zvaitwa iko zvinhu zvakanaka. Usingogumira kuHarare chichi, but now takuonawo zviri kuitika kune mamwe mativi enyika. Saka kuchange kuchikamamwa chaiko iko, aiwa pachapisa guys. Ndaona paenjoyiwa zvokuenjoyiwa zviya. Saka pano pachakura muto. Garai masubscriber uye nekulike guys, like kuti tirambe chikunzirai nyaya idzi. Ndoda kuti muone, murambe muchinakirwa, murambe muchiona, munyikudzidza. It's entertainment, but chiro zvakadaro masvingo yavhura hombe. Aiwa guys, toita sei kune vanhu vemasvingo. Anyway, thank you so much for watching.